Hello, Zimbabwe. Hello, everyone. Welcome to Dubs Mustang TV. Kana usati wa subscriber. Pano tinotaura nyaya dzese dzinonaka, dziri sensitive, dzinopisa. Tiri kudzitaura pano. Nhasi ndini yandoda kutanga kuintroduce pano pa Dubs TV. Ine kakutyisa but inovhura vanhu pfungwa. Ndisati introduce nyaya yangu, ndina apostle pano. Apostle vatichange tichitaura nawo vachitiudza dzimwe nyaya dzine maringe nezvatoda kutaura panapa. Saka toda kuti vazviintroduce vega. Apostle. Thank you, Dubs. Kazwai all over kwamuri, ndoitwa Apostle Steve Hammer. I'm happy to be in the studio so that we can have the discussion. Sezvamanzwa ndibaba ivava, ndibaba vanopedza. Saka nyaya yedu nhasi patiri kutanga napo tichienda nayo yakareba. According to the Bible, John chapter 5 verse 43. Let me read it for you. John chapter 5 verse 43. Ine zvainotaura, but pa 43 panotipo. For I have come to you in my Father's name, and you have rejected me. Yet if others come in their own name, you gladly welcome them. Alright. Topic yedu iri kuti hiyo. Is Jesus really not Antichrist? Ndo topic yedu. Matorero andiri kuzviita inini akamira akadai so. Anzi ndakauya muzita rababa wangu amuna kundigamuchira. Asi mumwe akauya nezita rake munomugamuchira fast. Saka ini ndofunga kuti Jesu ndiye akauya nezita rake ndobva agamuchirwa fast. Why ndiri kudaro? Nekuti ukazvitarisisa kwatinoti isusu kuchechi ndonenge ndokusina order according nezvinoda Mwari. Unokwanisa kuwana munhu ari muroyi achizviti ndiri muKristu, ari muurayi achizviti ndiri muKristu, riri hure achizviti ndiri muKristu. Ndiko kwega kwekuti unoenda kuchechi uri muzvinhu zvako. Saka point yangu iri kuya pakuti Jesu haasiri here Antichrist wacho, nekuti unokwanisa kuita zvese zvaunoda iwewe uchizviti uri muKristu. Zvese you can do. Zvese. Uyu akauya nezita rababa wake vakamuramba nenhau yekuti haukwanisi kuita zvese panguva imwe chete. That's why akarambwa. Haukwanisi kuita both, kuti uri muroyi ukuzvita mwana waMwari. Asi Jesu you can do both. Uri uroyi hwako unenge uchizviti muKristu. Prophets, apostles, pastors vanoshandisa same name iroro. That's why uchiona kuna Matthew 7 verse 21 inotaura pamusoro pekuti muzita renyu takaprofita, muzita renyu takadzinga madhimoni, muzita renyu takaporesa vanorwara. But pazonzi ipo kuzasi kwacho handikuzivei imi, ibvai pano. Saka wozvibvunza yekuti ndanani vavo vaitaura nezvavava, because almost everyone ari kutaura zita iroro, Jesu Kristu. Baba, muri kuiona sei nyaya iyi kuti Jesu wacho haasiri here Antichrist according nekutaura kwandaita neshoko raMwari? Muri kuzviona sei? Right, waita basa Dubs. Muono wako handifunga kuti ndiwaita wokutanga. Kune vakawanda vanoita miono yakadaro iyoyi. Zvinowanika nekuti Bhaibheri harisi nyore kuona zvakavanzika zviri mukati maro.
rotoda kuti pamba pacho ufemerwe nemweya waMwari wokwanisa kunzwisisa. Saka muchinoona kuti even iro bhaibheri racho kune vanotouya kuti chimunya futi votoriramba. Saka kwauri kubva nako ndiri kukuona, asi handei tione Philippians chapter 2 verse 5 to 10 inoburitsa pachena kuti kuzvininipisa kwake Mwari uyu. Saka pari kuonekwa Jesu, vanhu ngavachitotanga kuona kuti tiri kuona Mwari wazvininipisa kuti afanane nemunhu agone kuponesa munhu. Saka kana chiti Jesu hasi kutaura umwe ari independent ndiMwari pachake, kobva kwanzi naizvozvo wakapuwa zita riri pamusoro pamazita ose. Taakubata manje zita. Panyaya yezita ipapa panotone nyaya. Wauya nevhesi yakanaka, Matthew 7 iyo, verse 21 to 23. Vanotoshandisa zveshuwa zita iro. But kushandisa hazvirevi kuti vari muplani newili yaMwari. That's why vari kuzorambwa pekupedzisira. Kutoabusa kwavari kutoita ikoko. Saka zvinhu zvaMwari zvine standard yazvo. Tikasangana neabusa utori musikanzwa iwoyo. Nekuti Satani pachake anotaurwa naPaul kuna vaKorinde kuti mukasamungwarira anotouyawo sengirozi yechiedza. Saka padangogadziriswa pamisteki yemaonero, asi pachokwadi Jesu haasi antichrist. All right. How do we know? How do we know? Kuti this one is of God, this one is not of God. How do we know kuti this is a real son of God or he is not? Was chese tiri kungoshandisa the same name. How do we know? And or how do we separate them? Munoona chiri muna Mwari ndechichi. Kune parable yakataurwa naJesu pachake. Anotaura pamusoro pe murima akanorima. Asi ndobva pazoya umwe akanokanda sora imomo. Zvasangana wheat nesora zvakafanana. Anse yakauya ipapo ndekuti rega zvikurirane. Handitika. Pane time ichasvika yokuti Mwari vachaharvesta. Saka nguva inoyi tokona kuona vanhu vachiita zvakaipa. Ende zveshuwa patime iyoyo kutovadzora kuti rega kudaro ka. Pamwe pacho techitowesta time. Kune nguva yaMwari achakohwa. Zvega zvichabuda pachena kuti uyu anga achinyepera uyu. Tikadzoka vaprofita vekumashure vakamboprofita. Vakati mwoyo womunhu ndiani angauzive kunyengera kwawo. Right. Saka uchiona zvese zvatiri kuona chikonimeni nechichi chiri kuitika nemabhidhiri chichi zvichiitika nditi. Zita raJesu richishandiswa. Zvichatoramba zviripo, hatigone kutozvistopa zvazve. Ende wamboona kuti anenge anyanya kurova mabhidhiri yauya ndiye anotendwa zvokuti amena ameno. Vanhu vachimhanyira ikoko. No wonder why Jesu pavhesi yawatanga nayo yai. Akutaura kuti ndakauya nemuzita raBaba. Vanhu vakaramba. Hapasi pekuti ukadzoka kuchapter 1 yaJohn inototaura izvozvo kuti ndakauya kune vekwangu vakandiramba. Saka kurambwa kwaJesu hazvitoshamisi. Vanhu vanogona kutoramba chokwadi chaMwari vomhanyira zvakaipa. Nekuti zve zvakapekejwa, hakuna vanhu vanopekeja kunzoko. Saka Jesu tikazvitarisisa from the Old Testament, ancharangarira kuti scripture yacho iri kunani, but pane pakanzipo, this is my name forever. Ndi Mwari aiudza Moses. Kuti udza vana vaIsrael kuti this is my name forever throughout. And tikazvitarisa kuti the Old Testament iri kushandisa Jehovah. Yaitaura zvakawanda zvacho about achazouya mwanakomana waMwari. Tine mazita atainzwa kokoko kumashure koko. Like Isaiah chapter 9 verse 6 ine zvinotaura about ana prophets Isaiah. Wakawanda vaitaura about him. Taudzwa nezvake kwesoko. Ku-New Testament omva auya. Akutenge different from what from the old. Ipapapo ndopande kuti how do we know zvinhu zvakaita izvozvo kuti pangagadzisike sei? Because
munhu wese akamva atotena from zvaanga achiziva from old kutenge ane imwe new understanding from New Testament. Yet wacho aitaurwa nezvake from the old apo pakati pedu. So chii chakutenge zvitenge zvachinja kuti akutenge something chiri different. Iye Jesu wacho akatombozvibvunza kuvadzidzi vake achifamba navo vachitobva kuold ikoko vachida kuuya kunew. Pana Matthew chapter 16 verse 16 anoti kana vanhu vachindiona vanoti ndinani yanyaya yezita kai. Ndo panozosumudza Peter ruoko ndobva ati thou art Christ the son of the living God. Saka zita riri kubuda apa ndere kuti Christ. Christ wacho zvireva kuti chi Messiah, muponesi. Tikadzokera kuOld Testament nekubva kuna ivo Mwari vachituma vaprofita vavo vakaprofita nezvemuponesi aizouya. Vaprofita ndobva vatotanga kupuwa zita vachidaidzwa nezita sezvakaita Joshua. Izwire kuti Joshua riri kuti muponesi. Vana naDaniel mazita avo ari kungonanga kuruponeso. Vana Isaiah, vana Jeremiah mazita avo ari kunanga kuruponeso. Saka chatiri kuwana pana Messiah ari kuya kuzoponesa. Zita rekuti Jesus rinotori nenyaya dzaro nekuti tikadzokera kumaalphabet tine time yatatisina the letter J. Saka taifana kutoti Isos. J akatozuya kumberi kwelife ndofuka ku15th century. Isos. Iro izwira kuti Isos tikadzokera naro kumashure ringodzokera pakuti savior. Saka chatiri kunyanya kutsvaga isusu ibasa rakaingwa nezita iri kudarika zita racho chete. Zita rakaunza basa reruponeso. Ndo chinhu chatiri kunyanya kubata pazita irori. Okay. Ndabva ndaiwana scripture yaichidai. It's Exodus 3 verse 15. This is my name forever. And my remembrance to all generations. Zita rakanzi Mozisi audze vanhu apa. Nderipi zita iroro? Zita racho rinotera tiri padhuze tikaenda pachapter 6 yacho. Verse 3. Inobva yataura pachenda kuti ndakambozviratidza kumadzibaba enyu kuna naAbhrahamu nevamwe ndine zita rainzi ndichava wandichava, asi iwewe Moses kubva iko zvino ndakupa zita rangu pachena ndobva ranzi Jehovha. Right. Tiri papo manje ndakudzoka. The Son of God akauya in his father's name. Anditi? Iroro ndiro atitaura nezvarero. Saka isusu kana paine kudistota kwakaitika pazvinhu izvi kaizvo, kuri kufanirwa kuti bvisira zvimwe zvinhu from the name rakaudzwa Moses rakanzi iri this is my name forever and my remembrance to all generations. Zvore kuti iroro ndo raifanira kutongoramba richipfuurira mberi kuNew Testament. That's why ndazodzwa chiti paipa watiri kuti Jesus Christ haasiri andi here wacho. Because patu kutenge pane machanges avepo kubva kuna Jehovha tichiuya pana Jesus Christ. Tikauya pana Matthew chapter 1. Ngirozi yakatotumwa kubva kudenga ichiuya ichibva kuna Mwari ndonya kuuya uyu asati azvarwa. Ndobva yatotaura ikati pane mwana achazvarwa pano. Zita rake achanzi Jesus. Right? Pana Matthew chapter 1 verse 23. Verse 21. Let me read. Ndiende ipapo pana Matthew 1:18. From 18 ndo panotanga kunyaya dzacho. Pa verse 21, patange pa 21. And she will have a son, and you are to name him Jesus, for he will save his people from their sins. Tatenda hangu. Ingirozia yauya kai. Right, but wait, Baba.
let's go up verse 23. Look, the virgin will conceive a child, she will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. And basa raari kuuya kuzoita ndo riri kuburitswa pazita rekuti Jesus. Ndoziva kuti vazhinji vanonetseka kuti ko akuzonzi Jesus ozonzi Emmanuel futi. yes, Basa rezita rinombova rei? Basa rezita ndere kuburitsa assignment. Mukada kuona kuti kupuwa kwaita mazita mubhaibheri, vaisapuwa zvatiri kuita mazana zvokutsvaga mukurumbira. Munhu aipuwa zita neassignment yechinangwa chaafambira. yes, Saka pari kunzi Jesus ndo patiri kuti zviri kudarika zita yeassignment. yes, Saka tine first assignment yake yekuenda pamuchinjikwa. Asati aenda pamuchinjikwa une mashoko aitaura. John chapter 14. Ndichakusiyirai mweya munyaradzi. Tikadzoka kuna Luke ndo paanoburitsa pachena kuti mweya wangu ndichakupai. Unozonzi pana mabasa avapostori chapter 1 verse 8, musabve muJerusarema kusvika magamuchira simba. right, Mweya mutsvene waMwari kana taanawo ndo uri kuratidza kuti Mwari vanesu pese patiri. Mweya waMwari waanesu. yes, yes, Ndo taakudzoka pana Emmanuel. Zvati pari kunzi Emmanuel yaassignment yebasa ramweya mutsvene yeah, waakugara ari matiri. right. Pane scripture yamambotaura iya yekuti Satan anochinja to be an angel of light. It's 2 Corinthians chapter 11 verses 14. It was Paul. But I am not surprised. Even Satan disguises himself as an angel of light. Tiri papo baba. Munozvitora sei kuti this is God, this is devil, paita light? How do you separate those two things? Kuti the light of someone transformed himself to be an angel of light and the light of God. How do you separate? Because wacho wamuri kuti hasi anotoya ari mulight ramufunga kuti ndiro iye asiri. Takuda kuona manje Jesu paanoisa identity yake panoti I'm the Alpha and the Omega. Yes. Paakutanga kubuda zvinhu zvisingagonekwe naSatani. Satan will never give life. Anditika, you will never give life. Ndo the first musiyano uripo kana taakutarisa Satan nyangwe akauya akazvipakeja sei, Yeah. akaita light rakaita sei, you will never give life. Only God can give life. You will never give life. Right? Standard yechinhu chinonzi holiness. Hakuna Satani paanogona kuva holy nyangwe akanyepedzera in any state. Level ye purity iri muholiness yaMwari. There is no other creature. Ndo patinotanga kuwana musiyano yacho ipapo. Tochienda patinoti capacity ye knowledge ina Satan ine painogumira. Yet God himself aine identity yekunzi the all-knowing God. Yes. Satan anotombopererwa kutoshaya plan. Yeah. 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 Okay. Vateereri. Nyaya iyi ihombe. Tida kuti mutiudzewo zvamunenge muchifungawo mucomment section nemaonero enyu kuti zvinenge zvakamira sei. Kuti ndiani uyu watiri kutaura nezvake, ndi Antichrist here oro ndi Jesus Christ? Mutiudzewo kuti munoonawo sei maringe nenyaya iyi. Zvakawanda zvinoitika. We know kuti vanhu vakawanda vanoattractwa nekuti kunotaurwa ndimi uku. Kunoporesa vanorwara uku. Zvakati zvinoitika. Even ukaenda kun'anga
munhu anonopora. Zvakawanda zvinoitika zvinoattractira vanhu. Kwese vanhu vari kupora masaizi ese, hakuna kusiri kuporeswa vanhu. Saka tida kuti mutudzwe kuti zvinofamba sei, maonero enyu, matorero amuri kuzviita. This is Dubs Massing TV. Don't forget to like, share and subscribe. Tichataura dzese dzine zvekuita nezvitendero, magariro, zvese tichazvitaura panapa. Every Tuesday tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana. Iyo iyi ichapfuurira mberi, pasiripo paichagumira, nekuti zvakawanda zvatakanyeperwa, zvatakaudzwa zvisiri izvo. Saka hazisi kuperera apa, ticharamba tichipfuurira mberi. Thank you.